28 minutes past 9 ndezvipi zvamakabatira vaterere vanyama zviri kupisa nhasi? Ichokwadi muri yeZimbabwe nditenderei ndigokupa ino kupfepfedza zviri kuitika matimana wose wenyika ino. Regai ndigobvura bhegi ndakavhura hombodo zvirimo mubhegi pazuva ranhasi. Muri yeZimbabwe ndine nyaya yekumasvingo yemusikana aizivikanwa kana kuti nokutora mari kana kuti kuba, akaenda pamba pevamwe vanhu akanoba mari inokwenda kuita iyo $35. Igutu kuti aba mari iyi vabereki vepamba ipapo vachibva enda kumba kuna mwanasikana waigara nambuya, zvikanzi mbuya imimi ndimi munodzidzisa nekutuma mwana kuti aende kunoba, saka ndinoda kumburanga imimi. Mbuya vakurohwa? Mbuya vari kuma 70 years. Kuroverwa mhosva yemwana musukuru akanga aba. Zvacho zvakazoitika muri yeZimbabwe ndo zvandauya nazvo. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwaGutu yevabereki vakaita inonzi beef committee. Kuuraya mombe makawanda, mobatanidza mari dzenyu, mozoshiya nyama. Mombe yaurawa mukoma KB. Handi pakunovhiya mukati amuna chinhu. Mombe yanga iri menyu here? Mombe yakatotemwa. Ikafa. Ikavhiwa. Mukati. Muribe makatoso. Muribe chitu zvemukati. Nyaya ndikutaura mombe ndega ndikokumbira vari kwaGutu ngatifambidzei nepfinyiro ndakainzwa iri kubata zvokubata zviya. Mukoma KB parusape munhu aenda muchimbuzi chemusango. Ari mukati mekupedza ndezvemusango ka achibva akufamba. Ndikuti pane chinhu chandanga ndinacho bepa randanga ndinaro handicharioni. Ndofunga pandazvibatsira ndo pandasiya. Ari kudzokera ari kuona mundara wechikuru ari busy nechimuti kutora chimbuzi achisa muplastic bag. Ndokubva avanda kusvika amutevera. Zvakazoitika ndinazvo. Baba Isabel, chamuri kutanga nacho nhasi chinoti kudiniko? Pfapfaidza itinzwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe rikati mangwana ndimamukaseko matimana wose yenyika ndiroziva kuti makabata chimuti muri kwaikoko nefenyuro yenyu nefenyuro yevanhu. That's why inochedzerwa nesera kuti the whole nation on one station. Muri yeZimbabwe ndanga ndiri mukati mekutaura kukuzivisai bhegi negwebera ndakataura kuti ndakatakura zvipi. Nyaya dziri pano muri yeZimbabwe ndine nyaya yepachikoro chiri mukati meguta reHarare ndoya ndoda kutanga nayo mukoma KB. Dziri nyaya dzechikoro dzakateverana. 1 ndichataura nyaya yechikoro iri muHarare. 2 ndikotaura nyaya yechikoro chiri kwaMutoko nokuda kwezvakaitika muzvikoro nezviri kuitika muzvikoro kuti zvapapi zvofambiswa sechikoro ndechevanhu nokuti vana varipo ipapo vana vevanhu naiye mudzidzisi aripo anoshanda ipapo munhu zvakare, saka chikoro vanhu. Right, chii chiri kuitika kuzvikoro? Paka Harare. Ndine chikoro chiri kuchema vabereki mukoma KB chiri mukati meguta reHarare. Chikoro ichi iprimary. Zvairi primary ina ticha werumwe rugwaro akaenda kuleave. Aenda kuleave anoziva kuti mumwe ticha kana arwara aenda kunhamo, aenda kuleave kana kuti kana asina kuya pachikoro klasi chaitwa sei ndiheadmaster. Ndiye mukuru pachikoro. Igaro ziva kuti kurwara kuriko. Igaro ziva nhamo namatambudziko zvinouya. Igaro ziva kuti haupedzi gore usina kumborova pachikoro. Saka vakuru vanofanira kuziva kuti zvinoitwa sei. Ikodzero yekumbozorora. Ichokwadi. So nyaya itika pachikoro pamukoma KB. Pane rugwaro rina ticha akatosainirwa nemutemo kuti anofanira kuti aende kuzororo. Aende kuleave. Klasi iyoyo mukoma KB vana vari kuendeswa kuground. Vari kunzi ticha wanyu hapo akaenda kuzororo. Kwanzi nevabereki wai vasingatauri zvavo kuti ticha wevana hapo, saka imbogara naye kumba nevana venyu. Vana vari kuenda kuchikoro every day panoendesa kuground nyaya kuti ticha uchi hapo. Inzwai zviri kuzoitika manje. Maticha ari kutaura but kana ataura ari kuenda nenyaya idzi kuvabereki. Mamwe maticha ari kushevedzera nyaya yekuti kana muchida kuti isusu tikubatsireiwo toda $10 pamwedzi uyu. Kana muchida kuti tikubatsirei kudzidzisa vana venyu $10. Vari kuudzwa vana inamunzi vabereki venyu kana uchida kuti ndimbowana nguva yekukubatsira sezvo sina tisheko zvinozvi $10. Uyezve chikoro ichi zvachiri kuita chine magroup aripo evabereki. Kune group revabereki vanobvisa maextra lessons, koita group revabereki vasingaite sei vasingabvise. Revanobvisa vanonzi uyai kugroup rinori vana vavo vari kuisirwa mahomework
mumafoni vai vasina kubvisa vai havasi kuisirwa asi vari kuti takabhadhira school fees takatenga mauniform zvese zvikoro takaita zvatisina kuita chete maextra lessons ende mutemo nyika uri kuzoti no mwana kana mubhadhira izvi zviri kuitika so isusu tatava kuchema nenyaya yevana vari kunyanya kuchema vabereki vane vana vane mudzidzisi asipo kuti pachikoro apa tiudzei kuti kana ticha asipo pachikoro klasi iyoyo inofanira kuti itwe sei vanombogara kumba here kana kuti vanouya pachikoro vachisiwa muground kana kuendeswa kugarden uriri weprimary and secondary education muzimbabwe dzidzo chimwe chacho chokwamutoko chiri kuti kudini ichokwadi muri yezimbabwe ndapindira ndiri mukati menzvimbo yekwamutoko kwamutoko mukoma kepi kwakaita zvisina kunaka nekumira zvisina kunaka mune chimwe chikoro chandiri kutaura ichi panga pane madzimai unozori pachikoro pane madzimai maticha echidzimai nematicha echirume but panga pakuita mutauro kuti madzimai angasisadi kugara pachikoro apa nenyaya yekuti pane urwere hwanga wakuya pachikoro apa uri urwere wemadzimai wekuti vanomuka vakaita bonde nemurume wasingaoni pachikoro panga papinda urwere hwemubobobo maticha angasari kugara pachikoro zvanga zvakutopinda zvakare nekuvarume kuti vanhu vari kugara pachikoro apa vari kurara useni vanomuka kunyange warara wega unomuka uri munhu anga ane munhu but usina munhu ndokukwidza nyaya ndokusimudza toita sei panyaya izvi vakuru vemunzvimbo ndobva vagara pasi ndokubva vaenda kunotsvaga makereke pachikoro pandiri kuti ndiri kukumbira kwamutoko tifambidzane tese chikonzero nhefenyuro ndeyenyu chikoro zvakare ndechenyu tingakuti yese yenyika yezimbabwe tive nenyaya inobatika yakaitika zviri kuitika muri kudziwa nkhani ziri kurerwa baba Isabel zvaitika zvemukoma kepi kuchibva kwashedzwa makereke kereke yose inozivikanwa iri kwamutoko mukoma kepi kusanganisa utungamiri hwepamusoro wakafanana nemadzimambo vakati izvo zvine kodzero kuti titsvage kuti chii chiri kukonzera izvi tainioroshi wiri benefo ndobva paimbwa ndokubva paitwa munamato kusvika nhasi uno izvezvi vanhu vakamira vakatarisa kuti zvii zvingaitika asi ndine nyaya yandiri kubata pari zvinozvi yandisati ndapedza yandisati ndaakugona yekuti izvo zvakaitwa izvi pane vamwe vaakugunun'una kuti wai zvakaitika asi vari pachikoro but vamwe vari kuchema vachiti ndiani munhu anofanira kugunun'una nenyaya yekuti vamwe vanhu vari kubatwa vachiitwa madzimai nemunhu vasingaone usiku vanhu vokumbira kuti ngapaitwa munamato papedza kuitwa munamato umwe munhu wokomulena kuti izvo makaregerere zvichiitwa izvi ndiani munhu ari kukomplena ari kugunun'una kuti sei pakazoitwa munamato pachikoro pano ndeumwe munhu ari mukati mevadzidzisi pakati pevadzidzisi varipo murume reka kuti mudzimai aiwa mudzidzisi vakaisa musoro pamwe chete kusanganisira nevakuru venharaunda ichokwadi ngapanamatwe pachikoro apa saka ndiani ari kunyunyuta ari kukomplena pakati pevadzidzisi ndo pane vamwe vari kukomplena kuti zvakaitirwe izvi but ipapo kumadzidzisi ikokoko ndo kwanga kune chirwere ndo kwakonzesa zvakare kuti makereke aite sei ashevedzwa but mukati imomo ndo mune mumwe ari kukomplena kuti why asi munamato wakaitwa ukapera zvakanaka ende izvozvi pane vamwe totora tikwanzi mazuva ano hazvinengepo zvanani chikoro chiprimary kuti secondary pamutoko alright ndisati ndapa vateereri kanhamba dzekuti vafone izvozvi kuitira kuti timbokurukura panyaya dziri kuitika kuzvikoro mataure mimi kuti ticha uyu wemuno muHarare paprimary akapiwa kama off days akapiwa nguva yakareba sei kuti aende kunozorora ndezvemwedzi wese izvozvi vana vane nguva yakareba sei vasiri kudzidza vakutopinda mu 2 weeks apinde tingangoti mwedzi une 4 weeks 3 to 4 weeks 3 to 4 weeks yes avo maticha vari kushedzera kuti endai munonzwa vabereki venyu kuti kana muchida kudzidza ndiri kufuna $10 pamwezi haisi klasi yangu ndinoda kutokubatsirawo uya $10 pamwana $10 pamwana klasi ine vana vangani zvinosiyana baba Isabel hanzi vamwe vadzidzisi avo vari kuchema ndiwo vanga vachishina nevamwe kavadzidzisi usiku amene munoti kudini nacho ichokwadi nokuti ukati pari kufa vanhu pobva pashedzwa kana kuti munhu anoti vanhu ngavararame ngobva chema kuti munhu anoraramisa vanhu avikei unonzi kudi sei baba Isabel maramba kutaura kuti mudzidzisi ari kuchema mudzimai here kana kuti murume akasvika dzibhozhongora ngauye kwakude chinopise kansera
akashanyirwa kana kuti nditete asi zvatakazona ipapo ukatenda kudya chikafu ichocho vari vese mushure medzo yanga yange udzule mutsode pane chitendero kachinoti kana vachisangana ka ndio zvavanoita andifunga kuti pane chitendero ipapo ipapo pane chitendero hapana chitendero ipapo because pane chimwe chitendero chandiozati kumwesa riri saka chimosvika ipana rara street adiringa pane mabhamba apa pana chirubvu apa sabhuku pari seiko sabhuku akapindirwa nakasena rikiti vo tindimurani ichokwadi muri yezimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufafadza dziri kuitika matimano ose enyika ino mukoma KB mukabuda mukasvika pachitubu Glenora right unofamba nerodhi uchienda akakwanisa kupesana mota amalinda ipo paya pakabhiriji kaya pari kugadzirwa rimwe bhiriji rekuti mota dzinyatsofamba mukoma KB kana mazogara vakomana vari pamusoro pakapedzwa paya kamangirika kasungirirwa pawaya iri kuvakwa iri pamusoro nati vakomana munoteerera maredhiyo mangariso kanzi ndikuti chinyatsobata chemuti tikasakarisa maredhiyo aya netiweki inenge iripo kwanzi isusu pachedu nevakomana vari kuvaka bhiriji paya tiri kukumbira road show yedu tega pambudzi interchange vari kuda vese ndopa ipapa zvikanziso tiri kuda hedu isusu road show yedu tega because zvatiri kuwaka panapa zvakakosha vanhu runonoka mabasa saka zvatiri kuita panapa tinoda kuti zviite chazvo takabata chimuti chimainapo ndiri kungoti sando mukoma KB tinotenda avakomana vari kuvaka paya sando dzavo ende basa racho vari kuita zvechokwadi kuke national FM aiwa avapedze nguva vanopedza basa ichokwadi muri yezimbabwe paka rusape South Africa chekwarusape chichibatanidzira neSouth Africa chiri kuti tani ichokwadi muri yezimbabwe ndapindira panyaya ndiri kupinda panguva ino nyaya ndiri kupindira panguva ino nyaya ikaitika kwarusape hasi ndibatanidze neSouth Africa nyaya ndiri kutaura ikaitika sezvo muri yezimbabwe pane mukomana wandiri kushevedzera hanga ne25 years zokuberekwa hasi mukomana ne25 years uzvo akaenda kunyika yeSouth Africa ndokunosevenza ikoko asevenza ikoko ndokubva adzoka musi wa22 December gore rakapera auya kuzororo reChristmas auya kuzorora Christmas mukoma KB unozoti kana vakomana vachibva kwada kuratidzawo kuti ndambenge ndabuda kunze kwenyika aiwa ari ngechiblinga akachena achita sei aikumira akachena zvakewo akachena achingochinjarisa micheno yake achingochinza kana iri foni aiwa anga ane foni zvokuratidza kuti foni anaro ane bango rake mukomana uyu akazoonekwa akapondwa musi wa26 December kuseni nematambudziko akarara ari pasaidi perod but mashoko evanhu vanoziva vanoti nguva yaakauya iyi ane musikana wepamwe pamashopu wanga akudanana naye waifambidzana naye ende musikana uyu ndiye munhu wakaguma kuonekwa musi wa25 vari vese mangwana makuseni mukomana uyu akaonekwa akapondwa ari pasaidi perod anga asina boots anga asina jacket anga asina phone zvese zvimanga nazvo jacket boots nefoni anga asina mapurisa achibva basa munhu achibva atorwa ndobva aendeswa kwakaendeswa munoziva kuti zvitunha zvinekwa zvinoendeswa ndobva agara abereka kufambira nyaya yavo munhu wanditora akatoitwa postmortem ndikubva avigwa munhu uyu mukoma KB mukomana uyu anga aine musikana wake kunyika kuSouth Africa kwaanga ari anobva kumasvingo mukufona nekumukutaura mukomana akatomboenda kumasvingo akanozivikanwa kumusha kwemukadzi uyu but kwaanga asati auya ndekuno kuZimbabwe kuno kwarusapi musikana kuti azooneke asi kuti azive kuti kuna baba munini nhengi kuna baba nhengi ukasvika pakati nodzikira pakati aizviziva kuva vanodanana aitozviziva information nemafoni number evanhu voko anavo so mukadzi uyu anga atori nemimba ine 2 months asi vabereki vanga vasati vaonana naye mukomana uya kuChristmas achiti pandichazotora ofu yangu ndio pachienda kuri kumusha kwedu then tozoroora akabva ana kudzokera achibva afa afa kudaro ava vabereki vakati tinoda kuzama kutsvaga toita sei ndokubva vatsvaga mubatsiri mukadzi kuSouth Africa asati auya toita sei zvikanzi izvo pane zvatiri kuzama kuita
but pane zviri kuramba. Tiri kuda dai takwanisa kuona ropa remufi. So mubatsiri anotaura nyaya iyi aicheka zvinhu zvake ari ega. Ndo pakafoniwa nemukadzi kuti vana baba munini ndiri kuuya kuzoona pakavigwa murume wangu. Asaiti mukomana wangu nokuti vabereki vanga vasati vasangana enda hapana mari dzanga dzabviswa. So hama dzemwana komana akafa dzaiti dzakaenda kumubatsiri dzichiti mwana uyu anga ane musikana wake uko ari kutozvitanga ane pamuviri, but iko zvinozvo ari kuti akuya aizoite mhosva kwabereki wemwana wedu kana kuti pane zvinozvo zvinozodiwa nokuti mwana wedu, but mwacho mwana wacho akafa. Isu hatichazivi chokwadi bhozi taingotaura pamafoni but asina kumuona. Zvikanzi nomubatsiri ari kuti chi ada kuuya, zvikanzi kana ari iye ndozvo ndanga ndichida, ndo pane ropa remufi apa. Tendai kuti mwana iye auye, ndo pandinoda kutangira basa rangu. Asi ichiri nhumbu kai? Ichiri nhumbu. Zvikanzi kana aisangana nemwana wenyu ratova ropa remuchete nemwana wenyu iri. Okay. Zvandoda ndo pazvinonyatsotangira apa. Itai kuti auye, musamurambidzi. Ndobva auya pepe, zvikanzi musikana uya uyu, zvikanzi waita basa wauya. Tiudze kuti wambogara sei nemukomana uyu. Une chokwadi kuti pamwiri ndipani? Ndipe mukomana uyu. Chokwadi pamwiri ndipe mukomana uyu. Kana mukatarisa zvese zvandakaitirwa izvi, zvinhu zvandinataka kutotengerwa izvi, vari kuti South Africa vanotoziva kuti titori nemukadzi nemurume. Vanzi wow. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti ndoda kushanda munhu uyu akaita basa iri, toda kumushanda, but ndichashanda newe mukadzi wacho. Yes. Apo hama dzemusikana uyu dziri kuzviziva here? Hadzisi kuziziva, but mwanasikana akabvuma. Zvikanzi ndiri kurwadziwa, ndibaba vemwana wangu apa. Ndobva vashanda mukoma KB. Vashanda kudaro, hapana kuda 2 days musikana akabva anzi gara, tichazokudza kuti kana wakuenda uchimboona kuti vanhu vachiri kutouya panapa, vamwe vachona vachiita sei, vachiona zvinhu zvakamira sei. Ndobva auya musikana waibaba. Zvagadzirwa mukoma KB. Kupondwa kwakaitwa mukomana uyu, mukomana aidanana nemusikana uyu wepashopu aive nemukomana wake aizikanwa marusapi, but mukomana uyu paakauya achibva kujoza ndokubva overtake munhu. Baba vaya vanga vakusiyiwa vachinzi takumbodhila nevabva kupi kuSouth, vavari kuSouth. Muchinda wekuSouth uyo ndiye akaenda kunopindira mukomana wemumba memusikana, ndobva anomutora imomo nemafriends ake, but mukomana uyu akasiya foni pai mumba paakatorwa, akatorwa zviginya, ndobva asiya foni mumba. Musikana akatoziva kuti munhu atorwa nanhengi uyu. Vakomana vakadai achibva vaenda vachibva vanomurova, akatomboteverera ikoko akati vakomana marovero amaita munhu chiita sei chimusiyai. Ende kutorera vamwe vanhu vakatombonzwa munhu achichema usiku, but usiku vanhu vaite sei havabude. So foni yakasara kumusikana, vakomana vaya vakatora munhu vachibva vatora jaketi nebhutsu. So pakagadzirwa nyaya iyi manje, musikana uyu akatombodzokera achibva adzoka kechi2. Kudzoka kechi2 akatoshinzwa kuti nomubatsira kuti uya kunoku nyaya ido asati apedza. Last week neFriday ndo pakazotanga kuitika zvinhu. Iye akutokwanisa maybe 2 weeks asvika, but last week neFriday ndo pakatanga kuitika zvinhu. Musikana uyo uye aive musikana womukomana uyu, munova ndo makatorwa mumba, makatorwa mukomana kwarusapi. Achibva foni akaitengesa, but atengesa foni achisirina ndobva atenga imwe foni. Kwanze pane musi wakaona foni yakadonha mumba, but foni yakafanana nefoni yakatengesa iya. Ndobva arowana akabata foni akaitarisa, foni iyi ndiyo foni yanhengeke, but foni iyi ndakaitengesa ka. Ndobva asiya foni pasi, akasiya foni pambedha, ndobva buda panze kuda kunoudza mai vake kuti pamba hapana baba apa, pana amai kuti arisisa zvanuzo. Paakanodzokera mumba ndobva ashayiwa foni zvachose, haichawanikwi. Right, achibva azoudza mai vake, mama ndo zvaitika izvi, ndaona foni yemukomana wangu uya but akapondwa, but foni ndindakasara nayo. Mai vacho zvika ndizvo, handidi hangu nyaya pano, nyaya iyoyo inyarare, nokuti ausiwi. Ziva kuti munhu akapondwa kayo, wanga usiri wakapondwa, but ziva kuti uri munyaya ishi ausari, nyarara. Mukoma KB vari mukati mekutaura kudaro, foni iyai paziso raamai vaya, foni
amai vatemwa nefoni foni yadonha pasi mama one izvo takachitaura zvezve foni ishi iri apa vari mukati mekutaura musikana yeye foni atemwa nefoni but nguva yavanobuda kunotaura nevanhu kuti veduwe zviri kuitika ukwa vachivachiteresa foni haisi kuwanikwa mukomana uya nyakurova munhu uyoyo foni bhutsu dziya dzakatora haana kudzitengesa anadzo but haagari muvhillaji iri munozviziva kuti mavhillaji ekumusha anogona kuita 5-6 mavillages but business mashopu ari mamwe chete atora bhutsu dziya dzaenda nadzo mukoma KB munhu akatsva makumbo akapfeka bhutsu kutsva kunamira makumbo kudai akapfeka bhutsu munhu wandiri kutaura imagine nanhasi haasi kufamba musikana ndiye akaenda iye kwasabhuku kunotaura sabhuku ndoda kuti ndikuudze tisvikirei pamba apo munotiudza nyaya musikana akanzi iwe uri mwana mudikiwe kumba kwako kune vabereki enda unoudza vabereki kuti andiwakaudza mai vako ramba vakanyarira sei zvikanzi kuna mama zvakutokanganisika because mama izvezvizvo ziso ramuri kuona rero vachienda kuchipatara vakatemwa nefoni saka tine zvatoda kutaura muda kutaura kunani zvikanzi panyaya yemukomana akaita sei akapondwa zvikanda sabhuku shedza mai vako vave panapa vakagara mukoma KB vari pasabhuku ndipo vakatemerwa mai vachona futi vakatemerwa vakagara pasabhuku ipapapo temerwa ipapo ndiye akazotaura kuti kune mukomana nhengi wandedana naye ndiye akaita zvakati nezvakati vachibva vashevedza vabereki vashevedza vabereki vomunhu akafa vachibva vashevedza zvakanzizvo isusu zvatinogona kutaura ndezvekuti isusu hama yedu yakafa matiri kufamba pyaise hatisati taane dambudziko rokuti hama yedu iri kutiudza kuti endai kwakati kana ndakaurawa kwakati asi ende hatikwanisi kuenda kunotsvaga nyaya isati yane dambudziko kwatiri saka zvatiri kuita isusu ndezvekuti kana kwane dambudziko kwatiri ratakuona kuti mukomana wedu ane zvaakuita tichaenda kunotsvaga tatsvaga ndo patichaya kwamuri vakaramba ihama dzemushakavu hatisati tane zvataona zviri kuitika kwatiri saka napane zvaitika kwatiri nokuti tinogona kuita mhosva yekuti muri kunditsvambira muri kunditsvaga ndatadzei mufi uyu dai ari munhu mupenyu tai muti vedu wega tigarei pasi ngatitaure sofa hatina zvataona zviri kuitika saka ndisi kukwanisa mukoma KB musikana kuzvana dambudziko kwanzi ari kukwenya mukati mekutemwa ari kukwenya zvakare but mai vacho iko zvinozvi mukoma KB vanonzwisa tsitsi havakwanisi kutaura nyaya dzatiri kutaura idzi dzakafanana nenyaya iyi kungoita munhu ada kuvabvunza nenyaya ichitika vakutotemwa foni iri kubva kupi foni haisi kuonekwa kwairi kubva ende vanotemwa vari 1 vakatemwa vari 1 panoti regai ndimhai ndiudzewo vamwe vachidzoka haasi kuonekwa but ari kuona foni ndiwo ndimwanasikana wavo mwanasikana akatemwa futi nefoni akatemwa futi asi akukwenya izvozvo ari kuvaviwa uyo mukomana uyo akauraya akatsva makumbo nebhutsu dzecho dzese akapinda muhospital izvozvo agere haasi kufamba but nyaya yacho manje ndeyekuti veukama vari kunzizvo kana muchida ripoti yachirekero mumapurisa vari kuti hatiripoti isusu imimi ndimi chaze munonoripota muchidi chii but wedu isusu hatina chatitaziva chatoziva nechekuti akapondwa ende kana maripota kumapurisa pedzai nyaya dzenyu kumapurisa hatinozi kudhisebho basa hey musikana uya aidanana nemushakabvu kuSouth Africa achiri kuno kuZimbabwe ari kuno kuZimbabwe akatonzi ndinokuti tichakudza kuti chienda asi hama dzemushakabvu dzatambira here pamuviri pane musikana uyu no kutoramba vainayeka nekuti mubatsiri akashevedzera akati iropa rimwe chete iri kana zvabvuma zvatiri kuda zvinoreva kuti uyu mukadzi wemwana wenyu uyu ende uyezve kana aine mwana kuchero mukada kuzvisiya agara changouya pano nekuti mwana ndiwani mwana ndewenyu sokureva kwaari kuita ende musikana anota utsinyo wekuti izo mukomana wangu afa saka rega ndishevedzera kuti nhumbu yaimwe munhu aiwa ari kutofamba kubva kunyika yeSouth Africa achiuya kuno ndiani aunza nyaya pachimuti kuNational FM hanzvadzi yaamai vari kutemwa nefoni nokuti vari kuti iwo zvakare hanzvadzi yedu iyi isu tiri kutonetseka kuti tingafambe sei nokuti hapana zvatinogona kuita kana varidzi vemunhu wavari kutaura kuti ndo vakakonzera rufu rwake vasina kubvuma ndosaka tinovatuma kuti vari kuti hama dzangu mandiregerera but chiro vakachita varegerera tinoita zvipi hama dzemunhu dziri kuramba kushamba nenyaya iyi kuti tiende kumapurisa hatisi tofanira kuenda anofanira kuenda musikana uyu achitaura kuti neniwo ndine zvandinoziva panyaya izvi mukoma maiki vari kuti kovadini kuenda kwamambo kuitira kuti vambonzwa kuti hama dzemushakabvu dzinokwanisa kubatsira here ameno ndofunga kudaro but kana
vasingade vari kushevedzera kuti isusu tinogona kufamba chete kana zvine zvataona kunoku kwedu isusu patakaviga mufi wedu hatina chishamiso hapana chakaipa wedu ari bo ende hatikwanisi kumutsvaga asina chakanganisa kwatiri kwakatimukira achiti muri kutitsvaga ndaita sei 16 minutes to 12 pane chipfupire chamungangoti turudwe then tozopinda kamuchitoro nevasawira vedu veDMR Earth Moving Training Specialist. Icho kwadi muri yeZimbabwe gandire mashoko nichiti ndine nyaya ndinayo kwa Rusape inyaya yakaiswa kune veukama kana ndisingakanganisi inenge yamire kuti iendeswe kwa SABC mushure mekutizo mune muranda komana akapinda mukati mesango kana chiti mukomana ndikutora mukomana asati ave nemukadzi asati aroora apinda musango nzvimbo yandiri kutaura iyi akatira kuti nditori musango kure hapana zvimbuzi ipapo vapinda musango achibva aenda kunozvibatsira aenda kunozvibatsira ane mapepa akanga anawo ari nemuhomwe paakafamba akabvona kuti mapepa aya iko zvinozvi andichisina muhomwe ndokutanga kudzokera kumashure achiti dzimwe dzenguva ndasiya mapepa ane chinhambo kuti anosvika achibva aona kuti panzvimbo pachona akaona munhu mberi ndokubva aona pane umwe mudhara anogara muvhileji mavanogara ari bhizi nechitanda akabata chipepa cheshuga achibvisa chembuzi achisa muplastic ndobva atarisa ende haana kubuda pachena mudhara uyu vakabva vapeta ndobva vabata maoko havana kuisa muhomwe vachibva vatanga kufamba mukomana akatanga kutevera achitevera vakuda kunosvika zvokuti munoona kuti misha iyo vanhu vari misha achibva tozoona kuti babava vari kuenda kumba mukomana achibva mhanya kutungamira kumberi kwevanhu achibva noudza vabereki vake kuti ndo zvaitika pandadzokera ndaona babava but izvozvi mukavatarisa izvi vane bepa ravanaro but bepa ravainaro ritori nechimbuzi but chimbuzi mukashona vaiye nacho ndechangu inini vanhu vachibva vamira vatosvika kuma6 kusanganisana nevamwe vatanga kuudzana kuti baba vari kuyawo vari kunze vaita zvakati nezvakati so vachisvika panzvimbo acho vachizoti baba muri kubva kupi zvakamira sese but mwana uyo ane zvaari kutaura pamusoro penyu kuti imimi mapepa amunawo maita zvakanzi ndozvarutaura nema ndikwarutaura kuva nhambo kusvika zvakanzi ngatifambe tichidzokera ikoko hatisi kuda kutarisa bepa ramuina ngatifambe tichidzokera tione matsimba rokuti isu tinoda kuenda bhutsu yenyu kwairi kubva ende mwana ari kuzaba imi pamaenda musango maita sezvakanzi ini ndachitofamba hangu semunhu angachingotarisana makumbo semunhu mukuru ndachingotarisana makumbo even kutsvaga toilet musango handingamboitsvaga ndandichingofamba asi mwana ari kuti tonoti makumbo enyu kana kuti tsoka dzenyu hadzisi kunosvika ipapo here kusvika dzinosvika ndobva vatora saka vakatora ivo vachibva vati handei kwaSABC vachibvaona SABC asipo SABC akafamba aenda kurufu vachibva vachengera chimbuzi nyaya ndiri kutaura iyi ndekusura kwasuro so chimbuzi chakatorwa chikachengetwa kumba kwemukomana ende babava vakazovhuriswa bepa zvikaonekwa zviri izvo vanga vakazvibata ende vanga nazvo chokwadi ende vakanga varamba kuti no zvamuri kutaura zvisizo ende bepa randakatobata kairo kungofamba kuti kana ndichifamba musango handifambi ndisina bepa semunhu mukuru ndangobata bepa iri asi richizovhurwa zvakazoonekwa zviripo zvikanzi handei kwaSABC anga usatauri zvakawanda vanhu voshedzerwa vana vavo vatori nevana nevaroora saka vamirira kuti panouya SABC vachataurwa zuva rekunzi vaite sei vaende kwaSABC but vanhu vari kubvunza bvunzo kuti chimbuzi vaita sei nekuti vakatoona mwana uyu achizviita mwana anga asina kuvaona mwana uyu kudai asina chinhu chaakadonhedza akafamba achitsvaka kubva kumashure aizoita sei ende bepa raitsvagwa nemukomana uyu ranga risina kurasikira ipapo akanga atorisiya kumba nzvimbo yakazvibatsira mukomana uyu pakazosvikwa nababa ava vachitora kachimbuzi inzvimbo yani musango hamusi muyati mababa ava zviya zvokuti misha kana ukapinda kumamisha utoona kuti village ri kwakati iro kutangira apo misha yapera takuenda rakadai so musango mutori musango sababa ava vaida kuchiitisa iko chimbuzi ndo pari kunetsa enda vana zvavari kutaura zvakawanda ende pakutanga vakatanga vachiramba kudaro vanga vasingazivi vachazonzi vhurai bepa tiite sei tione ende vazovhuriswa bepa chibva zvaonekwa kuti zvanga zvirimo even chitanda chavaishandisa vakabva vachichorera futi mukati mebepamo chakachiri mukatimo saka zvese zvakachengetwa imo SABC vasati vadzoka kurufu saka zvani mazuva mangani zvaitika izvi izvi ndezvekusora zuruka nezuro kusora zuro ndo pakaenda kwaSABC SABC nhasi haana kuuya nezuro haana kuuya plus nhasi kureva kuti 3 days saka bepa riya rakachengetwa nani rakachengetwa kumba kwemukomana hama dzemukomana uyu nemukomana ndo vakatora bepa rauti chimbuzi chiro hachikwanisi kuenda nemundaro yanga asati apinda mumba ngatichengetei chinhu ichi ende mudhara uyu aitorekodwa vachitaura nawo kuti maida kuzviita sei ende pairema pese ende pakazoonekwa chinhu vachitora mavhidhios regai timbonzwa vadiwa vateereri kuti vanoti ndechekupichi rusape futi rusape iri kupisa baba isapewo Pack
paka Masvingo. Cheko Masvingo chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe. Nyaya dzese kana wakanganisirwa mutemo une nyika ine mutemo. Enda unomangara. Enda unoripota. Yebo. Muno muZimbabwe akanganisirwa anoenda kumapurisa. Mapurisa ndiwo vanonyora matsamba yekuti nyaya ende kumberi kunosvika inosvika kukote. Haina painoenda kukote isina kudarika nekumapurisa. Ndiwo vanonobata munhu kana watadzirwa. Ukatadzirwa ukabata wega newe utori musungwa. Watonga wega. Pana patinosologa nekuti tisaita sei tisatonga tega. Muri yeZimbabwe kune mwanakadzi akaenda ari kufungidzirwa kuti ane pamba paakaba mari inokwana kuti 35 years kuMasvingo. Aba mari iyi vakamuona vakamuziva. Amai vakabirwa vanhu iyi vane vakomana vaviri vanofudza mombe pamba pavo ende ivo vane shop. Asi mari yaenda kubiwa kushop yakabiwa kumba. Yabiwa kudaro amai vakakobuda straight. Hamai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jagesa msutu, he kumagunde, kufamba uko. Vakananga kuenda kupi? Kumba. Mwana uyu aichengetwa na mbuya, aigara na mbuya vake. Ndobva vaenda pamba. Vasvika pamba zvikanzi mbuya nengi. Atidi kuda zvemangano kana mafanisi. Zvamakadzidzisa mwana. Musukuru wenyu zvakukonzeresa. Dambo ranga imimi. Ndimi musikarangi mwana, kana kuti ndimi makadzidzisa mwana. Vakaenda navakomana vavo vaviri tu vanofudza mombe. Ndokutaka kupfapfedza mai vane shamu. Ndokutaka kurova mai vane shamu. Vakomana vaive ndovenzi tema ishamu ikapera mondipa imwe. Vachirova mai kusvika mai vachitasa. Kusvikira mai vafa. Baba Isabel. Munhu gogo ava vakarohwa kusvikira vafa. Nokuda kwemhosva iri kupomerwa musukuru wavo kuti aba mari. Kana tasvika pamuri yeZimbabwe ndine vakomana vandinopa sando nemadzimai acho. ZRP Zimbabwe Republic Police. Ndakakuudza kuti kana vakamira avaiti maminutes vasina kukwiridzira bhurukwa trouser kurigadzirisa kungorigadzirisa zvine kuti radzika rinongogadzirisa kuratidza chiremerera rine uremu rinofanira kugara riri panzvimbo. Paka vasvikira amai vandiri kutaura nemaoko emapurisa vakabatwa. Munhu asati ndikwa na postmortem. Kufa munhu achirohwa neshama achinzi ndiri kukuranga nenyaya yemhosva yemuzukuru wako akaba. Iwewe ndiwo usingagoni kurayira muzukuru. Saka ndirange iwe mubereki wacho. Vakafa 67 years. Vanga vane umboho here hwekuti muzukuru wagogo ava ndiye akanoba mari. Ndiye amboonekwa ende tinomuziva. Saka ndiye aba. Lekezani tikachachanda mbuya wacho mukoma KB. Kunyangwe ari iye matongerwo akaita nyaya ndiwo here. 1 2 akabirwa ndiye anofanira kutonga here. Konyika ino ikati angoitirwa chinhu anofanira kutonga yega. Tinoenda kupi? Ndosaka pane mutemo baba Isabel. Ndosaka pane mutemo. Enda unomangara ndabirwa mari yangu yemutemo uita basa. Vanokubvunza kuti pane here uri kufungidzira. Ndiri kufungidzira bhosho ndaona. Kana wakufungidzira vane maitiro avo zvakare. Yes. Vanoita tsvakurudzo. Vanoita ma-investigations. Ndosaka vakaenda kuchikoro vanhu ava. Kaka. Vakakusvikira newe dzimwe dzenguva hana yekuenda kuudza kuti bhedha ndigari ndataura. Vamwe vacho varipo ipapo vari kusvisa ipapo. Beyond, deep down. Oh, beyond, deep down. Beyond, deep down. Beyond, deep down. Yemeni wo varoi havana piro mumba iwe tindimurani chinango. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadiba kufamba dziri kuitika matima nawo senyika. Mukoma KB nyaya enda kusvika panapa iyi ndepana mhanza isekwa apa. Domboshava bhururu wana signal tires right pana Peter Zulu pa Domboshava. Domboshava nyaya ndinayo panapa mukoma KB. Inzwai muri yeZimbabwe. Kwamuri ndokwa dzinotaka kutongwa chikonzero ndokwa dzinoparwa. Ndokwa dzinotongwa. Ndipo unaona dzoitwa sei. Pa Domboshava pane nyaya iripo. Pana amai
vakaita mwana nemumwe murume iko zvinoshara kugara nemumwe murume kurava kuti vanoti ndi stepfather. Reporting to the angel. Muri yaZimbabwe inzwa zvazoitika. Pane murume akaona mwana mudiki wepamba apa, ndobva amudhonza, ndobva amubata rape, ari mwana sikana ane 4 years. Uyu ndibhuriro pamba apa anoaudzana baba vepamba apa vanova stepfather. Nyaya iyi yabuda zvikanzi ngairipotwe. Zvona stepfather no mushedzi auye pano. Murume achibva auya pamba, auya pamba ndobva zvaoneka kuti ndizvo zvikanzi no 7 vanozivana ngatigare pasi titaurirana. Saka pakutaurirana zvana muri maMajesty National FM inzwa mukoma KB babava vakapiwa foni second hand inopinda malaini maviri $4 4 US. Ndozvo vakapiwa ndobva vanyarira nyaya. Zvikanzi nyaya ngairege kuripotwa. Aiwa anzwisisa mukaona munhu abvisawo zvaabvisa izvi. Anzwisisa kuti abvuma mhosva. Hey! Zvinoita here muri yeZimbabwe kutengesa mwana amusati maziva kuti murumba make makaita sei, havana kumuendesa kuchipatara. Baba namai vatogara nenyaya yekuti mwana arepwa, nenyaya yekuti vapiwa foni ne4 US. Baba Isabel, mataura kuti baba ava vakashevedza chigevenga ichi chokurepa mwana ndi stepfather. Mwana akarepwa ndeva baba ava here kana kuti ndewo mudzimai? Mwana womudzimai. Mwana wamudzimai. Murume uyu ndiye akasvika akabata mwana ane 4 years. Yes, next door. Nyaya ikanzi ngaende kunoripotwa. Stepfather zvikanzi aiwa shedzi yauye pano titaure. Vachibva vapiwa foni nemari $4. Amai vemwana vari kuti kudini? Vakanyara kuvatora nababa zve. Naamai vatori tikakuti akashedza ndibaba ndinopiwa nyaya ndiwari pambaka. Una zvaitiwa mwana kuti aiwa mwana gara apa. Kureva kuti amai nemurume nemukadzi vakatenderana kuti 4 US nefoni yavakapiwa zvavharana pakurepo kwemwana. Ndiani aunza nyaya kunational? Hama yavo iri kuti dzimwe dzenguva ndikamhanya inini ndinozonzi mwana wako here, so apa ari kutsvaka kuti ndizvowo here izvi. Hama yamai vane mwana. Hama yamai vane mwana akabatwa chibharo. Mwana hana kuenda kuchipatara. Anoenda kuchipatara. Hey, ya zvakaoma. Zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Padomboshava. After Yeticriff. Ipapa padhuze nemapa. Antananarivo. Mu next door wenyu. Kosi Gabela. Kosi Gabela. Borodero West.